madoka chere mabuja kanaka dzauya dzanyasi zuwa rochigumi noshanu mumwedzi wachikumi wakomana mumwe MP woCCC Samantha Murenyanyi aiwa tienda kotora motika yakapuwa nawikinde richivhayo haha kuche hache mhanduwe elcome ndiwo wari kuda rekai waite zvawanoita Fortuna wendo huno yaita kupisa iri kubva yaratidza pachena mhanduwe kuti wekwedu ndokupiwo asiri ndowapi rekai tione kuti zvinoperera kupi apa paburika kuti kambani yachivhayo haha IMC Construction kwaiyagopuwa basa mhanduwe yahwina basa rokuita kuwandudza nhandare yendege yoJomo Kenyatta kunyika yoKenya kwaiva kuita vakabatana nowaChina haha $2.9 billion mhanduwe tichaita kukwana nomotika wendo huno haiwa dzinenge dzichipuwa munhu mubodzi yache rekai tione kwazvinoperera iye chivhayo agotoburika akati muna nyepa kwai makandiwai kuti ariko ndijairira kwai ndakati ndikuda kumupa chipo changu akabva aramba akatoti uya ndikunamatire ndoda kunamatirwa naye imi kumberi kuno nyaya idi rekai tirambe takaringa zvedu kwazvinenge zvichiperera kuti ndokupi tinenge tichinyepana kana zvakiitika Charlton Wende agototi imi tiribe masimba kana manhamba okuti timise nyaya yoCAB3 iri kuitika iyi kwainini ndakutoti kana paakuzoitiwa sarudzo kumberi tiite zvokuti sarudzodzo dziitiwe zvakanaka nzvimbo yokutambira yakaenzana zviri pachena kuti aendesa mhanduwe achandovhota kuti ndozviripo gatindovhota idi zvinoita kuhwadza wakomana pakuwadzana paapa idi nayawe rekai tirambe takaringa kwazvinoperera izvi gurukota Matuke nagurukota Chadzamira hede waagotoburika wakati maovheti ngadzikame nokutoti wari kuita sekuti ndowega wakaenda kuhondo tese takatiendawo kuhondo ikoko imi inyaya yoCAB3 yese iri kuitisa izvozvi kwai wari kunyanya kureketetsa kuti kundoda kudari kwai takaenda kuhondo kunoda kudari kwai takaenda kuhondo aribe kuenda kuhondo mbani kwai wari kuda kunyanya isu tiri kuda vanhu vanoita zvokuti hurumende yedu ibudirire wamunangaro waramba wachitonga saka zvokuenda kuhondo zviribe basa wakomana rekai tirambe tichiona mhanduwe kwazvinenge zviperera izvo apa matinyarare zvinenge zviri kuramba zvokumunyararidza zviya mhanduwe rekai tione atitoramba achitsika ipapa kutotsika chaiko kutoti imi kurekai ndijairira kwai zvandinazvo zvokudya kureketa kwakudana najunior novamwe zvisvinu kwai ndine maminitsi anopfuura churu chibodzi kokatanika pachena kana uri kureketa zvochokwadi rekai tigoona mhanduwe kuti zvinoperera kupi zviri kuita sokuti waribe kuitirana naiye kahanga ari kumunyararidzai rekai tirambe tichiona mhanduwe kuti wanenge wachizvikona chere zvavari kuda kuita izvozvo apa Zimbabwe Lawyers for Human Rights yagototi taenda kumatauro dzimhosva tamhanya kwai tinoda kuti wamire zvavari kuita zvokuisa mamita omvura okutanga majusa aya prepaid meters pachirungu rekai tioneka kuti vanozvikona chere zvinoperera papi kwai toda kuti wamise nokuti mvura ikodzero yemunhu wese mhanduwe ichokwadi mvura ikodzero yemunhu wese rekai tirambe takaringa zvedu kwainenge ichienda ipapa pano nyaya chaiyo tsvinu rekai tione kanzuro yeguta reHarare kwai ipapa yakutofunga kuti igadzirise zviite zvinhu zvisvinu zvokuti vanhu mugutamo mutaundimo wakuone kuti panzvimbo ibodzi paisiwe mastoro poisiwa vanhu vanenge vane maofisi poisiwa pokare vanhu vanogara
ndo chaizvo zvinoitiwa pasi rese kuti nyika dzese dzikone kuita vanhu vakawanda muwandiro wavanoita ivo. Ndo zvinoitika izvozvo. Tikai tirambe tichiona vamwe vari kuzviseka, vari kuzviziva nekuti varibe kumbobvira watenderera nyika dzakatenderedza dzidzi kuti waone. Wakasvika South Africa, wakasvika Namibia, wanobva waona idi kuti nyika dzokunze dzakatokopawo kuti zviite zvakanaka. Tikai tione kuti zvinoperera papi. Kanzuru yoguta roBulawayo iri kuti vakomana vagare kuwadhi ye19 goti bhadharaiwo vakomana nokuti tanyanya kunyangariwa. Megani wadhi renyirori rino milioni zviuru 400 mari yokuAmerica yamuri kukwereta 1.4 million US dollars pachirungu. Warume pakaoma. Rekai tione mugwagwa wokwedu Nyamapanda. Manduwe nyasi kwaita motika yarova muti kwakuta futa. Mutyairi atadza kuburika manduwe akabva andoti foni yangu iyo panze, iyoyo ndo yandiri kukanda panze, rekai iende panze, ini ndopfa hangu ndirimo mumotika mupabonda makara papo. Idi zvakaita kunyangariwa. Sekuru wangu pfakanya dai wariwa kutozviziva izvozvizvi pakatoita kunyangariwa chaiko. Rekai tione kwazvinoperera kuti ndokupi. Tiribe kuzoziva manje kuti yapera yakaita sei nyaya yacho, asi zvaratidza kuhwadza fani. Hurumende yagonzi no PTUZ yana Raymond Majongwe wakomana agoitawo zvakaitiwa noZambia kuti wakomana munhu wese kuchikoro, munhu wese kaafunde kuchikoro, bhadhara uribe kana mari yekubhadhara enda kofunda mahara. Kwai ndo zvatida kuti zviitiwe muZimbabwe. Idi ngazviitiwe tipembere, ngazviitiwe tipembere. Rekai tione zvedu kwazvinenge zvichienda. Tiri kufara kuti wokwedu wabenhuka kubva kuDurban ikoko wanga wari kumhanyisiwa naiwo ana Muchunu. Wakomana rimwe gore. Aiwa, rekai tirambe takaringa hedu kuti vanenge vachizviita sei. Tinoramba tichinyepana. Izvezvi kureketa kuno paribe chisvino manduwe kwaipa pamapurisa ozeta raP agototi tiri kusunga umwe mubereki anomupwere anga ari pachikoro choCBC. Kwaipa wanga wari kutamba mutambo weragibhi noEagles-Ville. Kwai mubereki uyu atovhiringika zvokutoita kuburitsa pfuti. Mbani anopfuti anoita zvokuenda nopfuti pese pese. Warume idi zvakaita kuoma chaiko. Rekaiti kuona hedu kuti achaipedza sei. Kana asiri mubiyawo wachauyo nokuti anoiburika bayo pfuti iyoyo. Rekai tirambe tichiona. Kugweru kwai kombi dhiraivha uya nakondakita wache wakapfigirwa mhando wari kuramba kuburitsiwa waye. Rekai tione kuti zvichasvika papi. Tinenge tichindonyepana. Ndiri nomhota kwai aingidzira kugara kwache pachikwata choReading kuBritain kuku nogore ribodzi. Rekai tirambe tichitenda. Nozuro uno ZPC Kariba noTriangle dzakaita kabodzi. Scotland yaScottiwo ZANU-PF yakaita iri Hard Rock ikaita 0. Apawo Bulawayo Chiefs ikajiwa noHighlanders Bosono iri kukabodzi. Agama noKepekepe yaFarage yoZANU-PF wakaita 0-0. Iri zvakaita kuoma chaiko. Toringa edu dzirikitika pasi rese. Kureketa kwedu kuno wakomana pakanyira kunyangariwa chaiko. Izvezvi World Health Organization wakutoti wakomana South Africa ngaichinje maitiro airi kuita kubva papfai muEthiopia agbarashiwa muSouth Africa imomo. Hurumende yabati aiwa vanhu vanga vatoitawo zvavo zvichitsotsi zvavanga vari kuita. Ndosaka waita zvavari kuita izvozvo kupfa izvozvozvo. Manduwe pakaita kuoma chaiko. Rekai tirambe zvedu tichiona kuti zvinoperera kupi, asi dzimwe nyika dzakaita kuringa chaiko kuti chii chiri kunyatsa kuitika ipapa. Vamwe vanoimba South Africa vari kuhwadziwa fani nokutoti mari dzavo dzaakurambira mumhepo manduwe. Zvakanzi nevamwe zviya totenda maruwa taja tsomo. Ndizvo zvaakuitika izvezvi. Kureketa kuno
wakudzingiwa kuti aiwa benhukai unyika kwenyu munoda bawamo muAfrica imimi benhukai unyika kwenyuko. Kuno wakubenhuka mandiwe wachichema kuti nai hurumende yedu matitaya nokuti taakunyimiwa mabasa kunze kwenyika kuku. Iyo kama rikaitione kuti vanoipedza sei. WakuMalawi wafara chaizvo, wakomana waakutokumbira chaipapa kutoti wakomana dai hurumende yomuSouth Africa yatobengidzira kubatsira nyika yedu kuti zvikone kuitika zvisvino kuti tiende kunyika kwedu nokuchimbidza apa nyasi senzo muchuno abva atoita kuenda ikweyo. Wakomana zvimwe zvinhu zvatinoona so zvakaita kuoma chaiko. Kuti agarire kure aiwa kutoenda padhuze chaipo zvokuti unotosaya kuti kohoko naye wakomana chii chiri kuitika ipapa. Unobva waona naye kuti idihwi paribe chisvino. Tikaitione kuti nzero dzachedzo dzinotenderera sei. Izvezvi wamwe wemakombi wokuSouth Africa wakurwadziwa, waakutoti wakomana zvamuri kuita hazvisi zvokudzinga vanhu wawa zvakuti saisa basa. Vanhu vanga vari kutipa basa tsvinu chairo vanga vari kuita kuti mari itenderere munyika. Kuno iwo waakusaya kuti woita sei, woperera papi, zvoita sei. Tikaitione mhandiwe kuti vanoipedza chere, vanoikona chere kana kuti wachapedzisira wakuburitsirana mapanga wega. Izvezvi DRC kwaiyaita vanhu vari kuratidzira mhandiwe muguta guru kuKinshasa vari kuda kuti mutungamiri wenyika aingidzire makore ache okugara munyika achitonga. Ipapo rikaitione zvedu kwazvinoperera. Mitengo yeoiri kwaiyadzikira mhandiwe nokutoti America noIran wabvumirana kuti vari kumbomira zvokunyirana zvizvi. Tikaitione kuti wanopera wakaita sei. Tinoramba takandolinga kwazvinenge zvichiperera. Izvezvi Britain yagoti yakuda kurambidza manje wapwere vari pasi makore 16 kuti vaende padande mutande resocial media. Kusvika kwechikara mhandiwe chinosvika kwai chichasvika sovanhu vese vachichifarira kuti aiwa chakona. Kuno ipapa kana chakuzokunyepai mese kuti aribe kuita zvandinoda anoenda papadande mutandepo moziva kuti paita kunyangariwa chaiko. Rikaitione kwazvinenge zvichienda. Izvezvi chikwata choCape Verde aiwa chiri kudadisa, chadadisa chaita 0-0 neiyo chikwata choSpain mhandiwe. Apawo waIjipita vanenge vari kuita tusvinu aiwa waramba kujiwa. Tikaitione tingokwena munhu unokasiyamwa kuti dai wareka ujiwa neivo vari kutamba nawo makorokoto ipapo. Takadaro mhandiwe aiwa tadifama kwanyasi ndini wenyu mhandiwe onawo.